Kukushingamidza kwatiri kuita pano paZim News Beat TV Zita ndinonzi Elizabeth Nyagoti. Takukutenda ini Tsigresi amuri kutipa tukona muri kusubscribe, muri kulike, muchiramba, muchikomenda zvakare. Muzora nhasi tambobuda takananga kunzvimbo inonziyo Usho kunze. Tinenge tichangoti bude muHarare kusvika kunzvimbo iyi. Nzvimbo iyi inowanika takuda kunosvika kunzvimbo inonziyo Beatrice. Taenda tikati aiwa regai timbononzwawo baba vanonzi baba vatinotenda muzane nhamo vane nyaya vari kuti aiwa ndakasununguka mwana wangu asina dambudziko asi kukura kwaari kuita iko zvino asvika pakurwara zvekuti akusvika pakuti asi anorasika njere. Regai titaure nababa tinzwawo kuti dambudziko remwana iri rakanyatsotanga sei. Baba makadii? Tiripo makadiyo. Naika kuti seiko kuno kuShoko kunzo. Kuno kuShoko kunzo kuchene zvako kanaka. Naika. Matambudziko chete ndizvo ndaida kubvunza mukutyi kwakanaka here ini muri matondifonera mukati aiwa kuno kumwanangu hakuna kumira zvakanaka. Mararamiro acho. Zviri nani pandiri nemwana zvandomira. Ndane makore. Dambudziko rakatanga riri diki asi ezvinezvi ndokuramba richikura zuva nezuva. Ndasvika pakushanda. Saka ndochiita sei. Alright. Akura sei mwana? Ezvino ndio akaberekwa gore ra1999. Rauti ezvinezvi asvitsa 25 years. Akaberekwa 99 July. Okay. Regai ndikudzosei kumashure uku. Dambudziko kutanga kwarakaita akatanga achangozvarwa here kana kuti rakazokura achangobva kuzvarwa zvakanyatsotanga sei kuti ndizosvike panhasi? Akazvarwa ari right. Zvese zvinhu akanga ari right achitotaura achitotamba nevana vachidii. Asvika kuma 4 years 5 years ndopatakatanga kuona change. Taitika takarara mumba taigona kungoona mwana tikapepuka toona mwana akamira kana kumusuwo kudhoo. Saka takanga tisingazivi kuti chii chiri kumboitika. Panguva iyoyo taimboenda zvedu tichinobatsirwa nevamwe vanobatsira kumasoro. Tichienda kumasoro tichinobatsirwa. Dambudziko iroro tandisingazivi kuti zvichienda zvichikura. Taimuona achimbomira kudhoo taingoti kungomirawo. Takazoti rimwe zuva achingotamba ari kurodhi. Ndobva tauya tichishedzwa kunzi mwana wenyu adonha kurodhi. Paakadonha ipapo ndopakatanga chirwere ichochi chekudonha ichi chepfare. Zvatanga chirwere ichocho chokutaura aitotaura ichi asi chirwere ichi ipapo tandisati tanyatsobata kuti chii asi taingoti tikafamba matafamba kunyanya kuvaprofita taingonzi chirwere ichi hachisi chirwere chaMwari, chirwere chakasikwa nevanhu. Saka taiti tichabatsirikana ikoko kumaprofita kana nekufamba kwenguva. Saka taienda naye zvichimboita kunge zvazorora zvichimbodii, zvichimboita kunge zvazorora zvichidzoka, zvichimboita kunge zvazorora zvichidzoka. Patakamuendesa kuchikoro atanga grade 1 aita akangoenda mukirasi unodonha, anga ari kwaMurehwa. Achidonha akangoenda mukirasi unodonha, akaenda mukirasi unodonha. Ipapo tairwisa kuti chirwere ichi chapera nenzira yechinamato. Nino ndakatomboita makore ndichinamata kuJohani Masowe chishane nguo chena yaya. Ndichiti dambudziko remwana richapera. Asi zvakanga zvichimboti zvikamboita kumira zvodzoka, zvikamboita kumira zvodzoka. Asi zvadaro manje mukana wekuti mwana achienda kuchikoro wakabva washaika. Saka kudonha kuya kwakatanga kuchiti anodonha kana kamwe chete pasvondo, kamwe chete pasvondo. Zvakaenda zvichikura nekukura kwaita ikoko. Kukura kwaita. Saka pese apa tanchingorwisa tichiti dambudziko iri richapera. Dambudziko iri richapera. Akazotanga kuti haachakwanisa kutaura. Haachakwanisa kuzviitira ipapa weti zvina zvese ari kungozviitira ipapa. Zuva nezuva ndotomuachira. Dambudziko rokutadza kutaura iri ndingati kuma 14 years 15 years takangwereka ndakuona haachakwanisa kana kududza mazwi, haachakwanisa kana kutaura. Kochi asi mukufamba kwataita kwese kuvaprofita vaingoti zvichaita right, zvichaita right.
Mukutadaro takanga kutsvaka kuti ko dambudziko redu riri kunyatsobva papi chaipo chaipo. Takasvika pakuti titi dambudziko iri kwariri kubva riri kubva kune vanhu vari kushereketa nofunga vanobata bata. Zvino mukukura kwandaita manje ndakakura ndichinzi baba vangu varerwa musha mana asikuru vavo. Saka zvakarerwa musha mana asikuru vavo taingoziva kuti baba vedu vakaberekwa vari wani. Chinzi Tsinza iri rinenge rinobva divi rekunana Mozambique Malawi. Saka ndaingoti zvavakangoberekwa vari wani handina dzimwe hama dzandakaziva kunze kwana asikuru vakarera baba vangu. Vaibva Machirawu, nhasi vamwe vacho ndo mavari. Saka zvadaro dambudziko remwana iri rakangoramba riripo. Ndikambomanya kuvaprofita ndikambodii ndikasvika pakuti ndakatombosvika muchivanhu. Kuchipatara takaenda naye ndakambopiwa mapiritsi aya zvakashaya basa. Ipapo paakapiwa mapiritsi akanga akuti zvakusanganisira kudonha kweyako kwakanga kwakuti chero pakati peusiku anongodonha. Izvezvi anogona kuti akadonha pakati peusiku nhasi atomborwara pakati peusiku. Anongoti kana ngochema otopupa furuweta. Saka zvinogona kuita nguva yekuti zvinoita kana zuva nezuva achidonha kudaro. Zvinogona kuita nguva yekuti tinomboti pakamboitwa muteuro tomboti zvaita pamwe zvadambudziko redu rapera. Toona zvadzoka zvekare. Takutosheka. Ndinombosvika panguva yekuti ndotombochema kuti kochi. Zvadaro manje mukufamba kwenguva ndakazoti ndafamba kwese kwandafamba ndaedza chipostori ndadii ndikaona kuti dambudziko iri rinofunga rakutosanganisira zvinhu zvine chivanhu mukati kana kuti vakashereketa vacho vanogara vachiona here zvandiri kuita kana kuti inini wacho baba wacho handishande. Kubva ndichiti ndaita mhuri yangu ndaingoshandawo ukashanda 2 months 3 months pamwe ndoshandawo kutengesa pamwe ndoshandawo kuzviitira zvemabasa zvemaoko asi chandiri kuburisa ipapo hapana. Ndade makore izvi kana musha wokugara nemhuri yangu handina. Vana vai 4 vamwe vacho 3 vari kuna mai vacho. Mai vacho vakasvika pakumuramwa mwana uyu nekurwara. Izvi mai vacho havapo vari kuSouth Africa. Iye havatorina nechikuita nezvake mwana uyu. Vakangotora vakanaka vakandisira iyeyu ndikati mwana wangu handikarase ropa rangu ndinochengeta. Zvadaro ndazoona kuti dambudziko iri randinetsa iri. Mumwe mandakambofamba mune vanhu vanoita zvechivanhu izvi. Mari yacho vanenge vachinditaurira neniwo handina. Ipo panapa pandakagara hanzvadzi yangu pamba pemukwasha panapa. Ndakatozokumbira kuti ndoita sei pekugara pacho handitorina. Mwana ane dambudziko iri. Ndaizama kufamba kudii mese mandaimbogarawo ndaigara ndichiita zvekutorenda. Ndakasvika pakutoti mari yerendi yacho futi handichatomboiwana. Ndakutoita matambudziko. Ndambozamawo kuti ndimboita mabhinda okuti ndatombosvika kwese kunana South Africa sindaingodzoka ndisina kana chandakabata. Zvadaro ndakazopesera ndatova nedambudziko rekuti kuti ndichibuda inini ndiende kunotsvagira mwana wangu kana chii handichakwanisa kubuda ndichinomutsvagira nekuti ndisina wekusiya naye. Dzakara hanzvadzi yangu yatoita tsitsika tichimboyai mumbogara neni tichizama kuona kuti mwana uyu tingabatsire sei nekuti anondibatsira hapana ndingorina hanzvadzi yangu nevazukuru vangu. Vamwe veukama vandinavo kana ndikavataura kuti ndine dambudziko hapana anombosungudza musoro. Saka ndasvika pakupererwa kushaya kuziva kuti dambudziko rangu chairo zvika iri pakati pedzinza rangu iri pana anoshereketa here ari kuti inini ndive urombe ndisina kana chii chandinacho. Ndazama kuti ndigadzirise upenyu ndinotombozama kuzvishandira ndinotombotsvaga kana basa handisi kuruwana. Zvadaro mwana wangu oita dambudziko rekuti kubva kuma 4 years ndopakatanga dambudziko iri. Kusvika izvino izvi anongopunzika anongodii apa ane makore izvozvo haataura adii anoburitsa 1 word nenguva kuti pamwe unogona kumuti sadza obva ngoti sadza panguva iyoyo zvazvapera kana ukambata kuti handidi zvatopera. Haana chimwe chinhu chaanotaura hana chii kuchikoro hana kumbobvira apinda kana chii kupunzika ikoko kunogona kuti izvezvi takangogara sezvatakaita izvi anogona kungodonhera kana ipapa haana nguva anogona kungodonha izvezvizvi kana tichiita zvatiri kuita totogara vese vanhu vari pano anonguva yekuti anongokona kungoti tikara takarivara ongobuda kutotanga kutoti famba achienda tikasacherechedza musuno pana vamwe amai vatinogara navo kana vakanomubatira uko musoro uko
ini ndandabudawo ndichimbonotsvaka kuti apa ndingamboona apa ndikataurawo dambudziko rangu, especially kana iri Sunday ndinombobuda ndichitsvaga vekumasoro vaya kandaona pavanoti mboya ine nawo, asi kana vakandiitira muteuro dambudziko ringoramba richingodzoka. Handisi kuona mutsauko, handisi kuona kana chiri kuchinja pazviri. Saka ndakasvika pakuti ndiwane vanondibatsira vacho. Vazhinji vacho mari yavanenge vachidaidzira vanenge vachida $100, $200 mari. Izvo pane vamwe amai vakangopfuurawo nerodha vakati ndogona kuzvirapa izvi, vakati vanoda $200. Vakati vanoda $200 handisina. Vakati chingondipaiwo chero chamuinacho, handina kana chandinacho. Kana kunze munoona bhasikoro iri ndomboshandisawo hangu kutsvaga kutengesa. Ndo chete chandinacho nembatya dzatinongopfekawo nemwana wangu. Chikafu ndiri kutochengetawo nemukwasha nehanzvadzi yangu. Vazukuru vangu vaona dambudziko iri tichingotaurawo vachibva vati kune vamwe vatinomboona vachibatsira zvakati nokuti vanoshandisa mafoni anova ndo vakazonditi asekuru regerai timboizama kuti pamwe vanogona kuuya vakakubatsirai. Saka ndinototenda nekuuya kwamaita iko kuti pamwe kana muchizivawo vanokwanisa kubatsira mwana wangu tinombosvika panguva yekuti ndinoburisa kusodza ndane nguva ndoupenyu hwacho unondiremera kuti neniwo ndoshaya pekugara, ndogara nedambudziko remwana rakadai. Zuva nezuva ndinge chingotsvaka kuti ndingaitoise kuti ndiraramawo mararamiro anoita vamwe. Saka kuuya kwamaita pamwe muchandibatsirawo kuti ndiwane vanondibatsira, nekuti vanobatsira vacho vazhinji mari dzacho dzavanoda imari dzakawanda. Saka ndine mavhidhiyo andakazoonawo vamwe vabatsirwa ndikati handina basa nekuti vanhu vandione kana chii, as long as ndaona dambudziko rokuti mwana wangu anobatsirwa wakaita zvakanaka. Ipapapa ndo mararamiro ake iwaya. Mazuva ano akadya kuseni, zuva anogona kupera asina kudya. Hadi kudya, dzimwe nguva anongoramba kudya, dzimwe nguva anombodya, dzimwe nguva anombodya zvekuti ndotoshaura kuti nhasi zvadii. Koita imwe nguva yekuti anongobva kuseni anenge achiramba kana kudya kana kudii. Akada kuswerawo achiti ari kungozviposhera weti tsvina ipapo, hatitomboziva. Saka zvinhu zvacho zvinongochinja zvichingochinja. Kana mukambobvunzawo especially hanzvadzi yangu vanokutaurirai nokuti pane imwe nguva yandinombobudawo vachisara naye, vanogona kukutsanangurai kuti chimiro chiri pamwana uyu chakaoma sei, chakarema. Okay. Kujohani Masowe ekwamataura kuti ndokwamunoenda kuchechi kana kuti kwamaimboenda kuchechi. Tinoziva kuti vana madzibaba vanombobata tsanangudzo. Kuchechi kuri kunyatsonzi chii kwamuri kufamba? Ivo taenda vakatiti chirwere chemwana ichi hachisi chirwere chekuti ndechamwari, asi chirwere chine vanhu vakaita ushereketwa paari. Saka vakaita ushereketwa paari vanoti vanozotibatsira kuti zvizorore, asi mukutaura kwavanoita ivo vanoti zviri kubva mukati medzinza. Zvino chinozondinetsa manje ndezvekuti kuti nditsvagewo pane dzinza rangu ndizive kuti ndiri kutangira papi kana ndifambire nhau yacho. Handina mari yekuti ndinotangira papi, ndinodii, nekuti ivo kana vachitsanangura vanogona kukutsanangura kuti kazhinji ivo havambotaura kumasoro, havawanzotaura nenyaya yekuti pamwe zvine chivanhu mukati, nekuti ivo vanongoti vanobatsira. Kumasoro havataure nhau yechivanhu mukati, kuti nini nditozoti pamwe zvine chivanhu mukati kana chii, neona anoshereketa wacho handitomuziva, asi vanongotaura kuti kune vemudzinza renyu vari kushereketa vanobata mabasa akadai. Saka ndakambonovhunza vamwe vandinoti vana atetedzira hanzvadzi dzababa vangu, asi zvakafanana nekuti muzukuru wangu naatete avo mukoma nemunin'ina vonoroorwa pakasiyana. Saka ndana atete kuti hanzvadzi dzababa vangu dzekwanana amainini vanotori nerudzi rwavo. Ivo ndakambonivabvunzawo kuti vana atete ndinoda kuziva kuti dzinza rangu rakabva kuchi, ndine dambudziko rakati. Saka izvezvi ndiri kunetsekana ndizive kuti zvinobva kupi. Vakambondirifewo kuti ndiende kunoona vana mbuya vanomira savana mai vababa vangu. Izvezvi kana dhora rekuti ndisumuke ndiende kunovaona handina. Vanogara kupi? Vanogara, ndainzwa kuti vanogara kuTenward. Ivo vakanga vangondipa mafoni namba chete vachiti ndimboenda kunovaona.
ndichiti pamwe vangandibatsire. Saka dzimwe nguva ndinongozoti kana ndikaenda unovaona pamwe ivo ndo vanozivawo zviri kundinetsa, ndobva ndangogara vanongozvinetera. Baba varipi? Baba vakashaya kare kare ndichiri mwana wechikoro. Gore ra 1988. Okay. Sekuona kwenyu tozoti mwana kana achinge azvarwa anofanira kuenda kumusha kwake. Nekuti tozoti mwana akangodzika pamusha pavo zvichida mamwe matambudziko anosangana nawo mukukura kwake anoita mashoma. Hamuoni here zvichida kuti maybe dambudziko riri kubva kumusha kwamazvarwa imimi, kumusha chaiko chaiko? Izvozvo ndo zvandinobhiliva kuti dambudziko riri kubva kumusha chaiko chaiko kwandazvarwa. Asi kuti ndiende ikoko ndizive ndotangira papindofamba papindodii. Ende zvimwe zvinhu zviri kunetsa ndezvekuti dai ndaienda kumusha ikoko ndainovatsvaga vane vavo nditsvage kuti dzinza rangu riri papi. Zvino mari yacho yekuti ndifambe nekudii handimboiwana. Ende handitoziva kuti sei zvichidaro nekuti ndinogara ndichitonzwa kuti matambudziko angu ese ane vari kutosumudzawo matambudziko avagere mukati memusha wangu. Chavanondisumudzirawo matambudziko handichizivi, chavanosvika kuti padaiso mwana wangu neniwo ndishaye kana chandinoita. Saka mwana kubva grade 1 haana kutomboona kana musi wechikoro? Haana, achingotanga kungoenda kuchikoro chete aingodonha. Achingotanga kuenda kuchikoro izvozvo haana kana chaakambobvira ambodzinza. Svika izvinezvi ane 25 years. Dzatoti 20 years dzese aingorwara. 20 years dzese arongorwara. Mai vakaenda rini? Mudzimai wenyu makasiyana naye gore ripi? Takasiyana 2015. Ndobva atakura vamwe vana vatatu. Ndobva asiya uyu. Okay. Chikonzero uyu akambosara achigara nambuya vake, mai vamai vake. Vagara naye, nofunga ndikati vagara naye makore ati kuti manje. Mwana uyu angorwara achingoita dambudziko iri, vakazopedzisira vatoti ndakundikanawo. Ndobva vaita zvokunge vakatouya nemwana vachita zvokumuramwa here kana chi. Kana muchitaura naye mudzimai wenyu anoti iye chakaita kuti asiye mwanawo chii? Nyaya yekuti anorwara. Usa akati rega nditakura angova ava vamwe vakanaka uisara naye. Asi kugara kwese takasiyana zvokurambana zvokuti hatichandiri. Asi kuti achiite kene uyu manje nemusha kuti anorwara kana kuti nemusha kuti ari kurasika njere. Akabva angosiyana nazvo akamusiya mumaoko emai vake. Mai vake vakambochengetawo vakasvika pakuti aiwa mukuwashanda ndakundikana vakauya vakandipa mwana. Okay. Nanzwa zvakare muchiti makazomboenda kuchivanhu. Since kumapostori kusina chaicho chiri kubuda kuti chii chiri kukonzeresa dambudziko. Kuchivanhu vakasvika vakati chii? Kuchivanhu vanhu vacho vandaiona vekuchivanhu handiti. Nofunga ndakaenda kune mumwe chete. Iye akangonditaura kuti mhepo iri kubva mukati medzinza rangu nechichi. Asi akati kana uchida kuti ndikubatsire ndikuda $100. Pacho pandandamuona ipapo apo akaita zviya zvokuti takagara. Saka takagara takaenda panhu paiitwa zvechivanhu. Ndo pane munhu akazongonditsanangura kuti zvinhu zvako zvakamira zvakadai. Aiti kudii pazvakadai papa? Iye akanditi mwana uyu akashereketerwa nemunhu akaenda mumakuva akanotsvaira here, akashandisa mutsvairo here, akatsvaira akadii. Saka adaro akabva asimudza mhepo dzekuti mwana uyu asangana nedambudziko iroro raainaro. Neniwo mukufamba ndinonzi ndine zvimwe zvinhu zvingoriwo pandiri zvinenge zvine chivanhu mukati zvinoda futi kuti zvigadziriswe. Vanenge vachiti zvii kuchivanhu? Vanenge vachitaura sevachiti semudzimu. Saka zvavanotaura nauye mudzimu uya vanoti futi zvinoda kugadziriswa. Asi kuti ndikwanise kugadzirisa zvinhu zvese izvi ndifambepo kana pazviri zviri kutondinetsa kuti vanhu vari kurwisa kuti ndisaite upenyu ndo vakatarisanawo futi nemwana wangu. Kureva kuti ndinofungidzira kuti vanhu vane maybe vanoita kana mabhizinisi avo kana zvimwe zvinhu zvavanoita, saka vanenge vachishandisawo mwana wangu vachiitawo neniwo kuti ndisaite chunhu. Nekuti kana mandinofamba mumapostori vanoti mudzinza mako kana musha mauri kubva mimi hamusisina mudzimu nekuti mune vanhu vakaromba
saka ndinongogara ndichingofungidzira kuti vakarumba ivavo ndo vari kundipa dambudziko randinaro nhasi nekuti muchivanhu vakataura nawo kuti kune urombo mukati memusha wenyu saka izvozvo ndo zvimwe zvinhu zvikukupai dambudziko ramuinaro. Okay, munhu akaudzwa tsanangudzo anonyatsobvunzisisa ka kuti semunhu ane dambudziko ndanzwa muchiti imimi kune munhu wemudzinza musingataure nyusta rake kune munhu wemudzinza akaenda kanotsvaira pamakova. Makova aya ndiye kudzinza renyu here kana kuti ipapo dzimwe nguva umbobvunza kuti makuva ekudzinza aka zvaakashereketa izvi akazvishereketera kupi kana chii. Musi wakateti pakataurwa transirites here pane pavakanditaurira vakanditi munhu akangononokora akashandisa mutsvairo kuti aite izvi. Saka pacho ipapo ndakatozotenga mutsvairo waitiswa muteuro mutsvairo uya ndakauya ndakaunyika mvura here ndikamugeza mazuva 3 ndikanzi kana wapedza unobva wapisa mutsvairo uya. Unoziva zvakafanana nekuti moto unenge uchibvira utora parafini wobva wadirapo. Ndakaita izvozvo kunze kutoti zvitondiitira nani masvondo iroro unofunga akatodonha zuva nezuva ende dzimwe nguva akadonha anogona kuti akadonha kana kuti usiku kuseno zvomudzokeredza zuva rovira kana takangovara iro zvodaro. Saka kana akadonha anotora nguva yakareba sei? Chipo chokuma 3 minutes 5 minutes muntu avunga. Kozoita imwe nguva manje yekuti paanotanga handiti atanga zogona kutora kana even 10 minutes especially kana uri usiku zviyazvo anogona kutanga zvomboita paanozoti wazobudisa munhingirini pamwe zvinenge zvatorova kuma 10 minutes kana 15 minutes munguva dzinombosvika. Saka kuchipatara vaiti anodonha pfari here kana kuti pane chimwe chirwere chiri paari? Kuchipatara chipatara iyo pavakaita matest paari vakati hatisi kuona chirwere ichocho. Hapana chavari kuona? Hapana chavari kuona. Okay, asati atanga ari kuma 15 years asati atanga kuregera zvekutaura izvi atadza kutaura aimbotaura kuti kudii? Pane zvaimbotaura here kana kuti kuona chakati kana kuti chi? Hayo zvokuti ndiri kuona chakati hayo anombobvira daro ende pacho ipapo takangoerekana tangonzwa pakazotanga kuti haachataura akanga achigara nambuya vake wekuamai tangoerekana mwana haachataura chadii. Saka zvatova nemakore ipapo pacho aitombokwanisa kumbozviitirawo zvimwe zvinhu ega zvigeza mbozvivachira achiti wachaembe dzako chita zvakati zvakasvika pakunopera kuti ezvine zvaachakwanisa kana kuzviitira kana ipapo hapana kana chimwe chete chaanokwanisa kuzviitira. Asi zvakaoma sei sababa kuti munhukadzi anokusiyira vana kuti ini ndakutora vakanaka iwe chisara neushu? Zvakaoma zvinotorema asi ngaite sei. Kumashure kumaimboita basa rei kuti mukwanise kuriritira mwana? Basa remaoko randaimboita ndaimbogadzira ndaita art yekuveza gadzira ma-earring zvima-necklace ndaimboita zvimwe zvechirasta zviyazvo. Ndo basa randaimboita iroro pandazombodzidza basa reledha rekuruka maheti eledha mbogadzirawo zvimasendrosi and so forth. But izvinezvi basa iroro kuti ndiriite handatanga namari because zvimwe zvacho zvinoda mari, kutenga material, kutenga ledha yacho, kutenga maglue, maturuzi acho andoshandisa ndekutoti pamwe zvimwe zvimapanga ndotoita zvekuveza ndega ndisina mari yekutenga mapanga anoshandisa nezvimwe zvese zvinodiwa kuti ndiite basa iroro. Ende zvazviri zvinhu zvekuti ndinongozvidzidzisawo ndega. Kune vamwe vandoziva vanoita mabasa yavo ukasvika uchiti ndidzidzisewo nguva anoto kuti ndipe $50 pe mari kuti ndikubatsire ndikudzidzise basa iri.
Saka ndakangosvika pakuti ndikasaona pandinombodedzwa basa kana ndikasaona bhiridha rutura ndikanyero dhaka dzimwe nguva andu ane mari nei ndakangogarawo ndichingoita sei ndichingodaro. Okay. Saka mudzimu uri pamuru ndo uri kunzi ukatanga wagadziriswa zvichida mwana anoita zvakanaka. Kwete zvinhu zviviri zvakatosiyana semaonero angu andinoita haisina wekuti kugadzirwa kwemudzimu because pandinofamba ivo vanodare remwana vanongotaurawo dare remwana zvakangodaro ini zvangu vanongotaurawo zvangu zvakadaro kuti baba ndinoonawo zvakati wangu mwana ane dambudziko asi pamuri ndinoonawo zvakati. Saka handisati ndazombonyatso dzika nazvo kuti ndichigadzirisa dare iri nekuti mari yekuti ndizvigadzirisa handina. Okay. Saka rubatsiro rwamuri kuda imimi takatarisa nedambudziko remwana muri kuda kubva kune vanhu vakaita sei? Ndangachida hangu kune vanhu vechivanhu nekuti ndane makore ndichizama kune vanhu vechinamato vechipostori. Dambudziko iri ndokuti kana ndikaenda zviri kungoramba zvakadaro ndikaenda zvinongoramba zvakadaro. Nekuti dai ndichitaura izvozvi kuti ndageza miteuro yakaita sei kana naiye ageza miteuro yakaita sei pane imwe nguva yekuti unoenda kugonorara mumakomo nemumasango mukamu uchishingirira kuti zviite ndinotori nemakore uchimbotsanya uchiti pamwe zvichandiitira zvakanaka asi usingaone dambudziko iri zvichichinja zviri kungoramba zvakangoidai sezvaari izvozvi. Okay. Ndaona apa tasvika anga achiita kakurwisa vanhu. Ubva pekutanga aingorwisana nevanhu here kana kuti zvatozotanga izvezvi? Zvatozotanga izvezvi nekuti dambudziko iri rinoti kana ndikaenda kunoshandirwa zvazvo kana kuti taenda kunobatsirwa ndikauya nemiteuro pandinoshandisa miteuro yayo zvinhu zvazvo zvinobva zvatoita kunge zviri kutoita wese zvakutoita kunge pakuita kunge pane kuti kana paine munhu anenge achishereketa kudaro ari kutoona kuti ndadai obva ati gaindiwedzerere kana kuti dambudziko rinoti ndikangoenda chetoti aenda unoereswa zvava zvakutoita wese izvezvi anogona kuti kana pasvondo achimbopudzika kana kaviri katatu atakaenda kunoereswa agona kuti kana pazuva kaviri katatu zotomboita zvozomboenda zvichiita zvoingoita zvichidzima asi ndikangoenda kuchinamato chete dambudziko rangu rokungoramba riripo dzimwe nguva totoona kunge dambudziko riya riri kutowedzera. Saka ndafunga kuti zviri nani dambudziko iri ndimboribatsirwa zvangu kana nenzira yechivanhu ndimboona kuti ipapo handikundewo here. Okay. Pakufamba kwamunoita kunobatsirwa tozoti zvakaoma kufamba nemwana anenge achirarama neurema muri kuzvigona sei mukufamba mumakondo? Mumakondo pamune muchina unobatsirwa paya tingaite sei? Dzimwe nguva ndakamugarawo naye papo akatanga kuita movement kana chii ndotongomubatawo zvine simba kuti asanetsewo vari padhuze kana chii. Ende dzimwe nguva pane imwe nguva yekuti akatomboita imwe nguva yekuti tiri mukombe macho imomo akatombotanga kuita masizhas iwayaya tiri mukombe imomo takatozokumbira ndikati ndokumbirawo mundidzikise ndepapo panga nyangadza mabhuruku ake and so forth. Asi ndototi kana ndichifamba naye kana ndichizwa ndiri kuenda kumwe kuno ndinofamba ndine kabhegi kane kaine extra trousers extra shirt nokuti kana akangozvinyangadzira ndoita se ndotomuchinja. Mumwe matexiwo kana muchipinda mune vamwe vanhu vanozviona kuti mwana uyo anorwara handiti vanokupawo space vanokunzwisisa vanodi asi vamwe unotoona kuti amwe munhu anenge achitoita se usandigumei usadii unongoti idambudziko rangu. Vanhu tinosiyana maonero kana mafungiro. Munhu anoziva kuti munhu ane dambudziko anoita sei. Munharaunda mamugere muno? Munharaunda mandigere muno kana akada kutofamba vazhinji vamwe vari padhuze panapo vakumuziva vanotondishedzera mwana abuda totomuteera kana anga akuda kuenda. Nokuti papa totofanira kugara takatoisa ziso kuti timutarise kuti hateterekere afambire. Okay. Toziva kuti panapamba pyanzva dzenyu zvakaoma maraini umwe anotanga kuti vakazounza mwana wemwana kana kuti mwana kana kuti izvo zvanenge ari muzukuru handiti vane muzukuru wavo akadai anorwara nepfungwa zvichida baba vacho vakaromba vakabata-bata
mashoko anotaura zvakanyanya munharaunda matigere zvichienderana nedambudziko rinenge riri pamba. Hamusati here mambosangana nedambudziko iroro? Vanhu vanotaura asi mukunge munhu angotaura uyo usina kuziva kuti handina uromba handina chii, unongomusiya wakadaro nokuti pamwe ndo anenge ari mafungiro ake ingaite sei. Asi vanhu vanotaura iye. Ndakatombosvika pakunzi kurwara kunoita mwana wavo vanozviziva and so forth. Apa inini kana daenda ndakaromba neurombo wandinawo ndonorombera chii ndisina chandinacho. Handiti vanoromba vanoda upfumi vanoda zvanhu zvakasiyana siyana. Inini handina kana chandinacho. Saka munhu kana achiti ndaromba ndisina chandinacho ndichingoto arongotaurawo pamwe amene mafungiro avo vanhu. Nokuti vanhu havaregedzi kutaura. Havaregi. Pega pega panoitika chono vanhu vanotoona chekutaura. Okay. Zvichida nembokurangaridzai kumashure zvichida sababa munogona kuti pane kwandakamboenda kunobatsirwa. Hatisi kuti tikupumhana kana kuti chii, kwandakamboenda kunobatsirwa asi ndakasvika ndikanzi aiwa munonoshandisawo midziyo kusimbisa mhuri yenyu. Zvichida munogona kudzora ndangana kuti asi pane kwandakamboenda kuye ndichida kuti ndingonosimbisawo business rangu iri kugadzira zvinhu zvangu zvemhete nechichi. Hakuna here kwamakamboenda kana muchiri kurangarira kudzosa ndangariro? Handidi kukunyoberai. Kubva izvezvi kana kubva ndichiberekwa. Nokuti mukukura kwangu ndakakura kunyanya kubaba vangu. Vangu vasingamboda nhau dzemishonga kana chivanhu kana chii. Kubvawo ipapo ndatangawo inini kuita zvekunamata kusvika nhasi uno. Ndofunga ndakatanga kuita zvekunamata kumasuwe 2003 2004. Handina mishonga yandinobata kanayo. Necho chechijereseka zvichida vanhu vanogona kuti baba vanogona mukaini pavakambopinda handina mishonga zvimwe ndo zvakupandukira mwana. Aiwa kana. Saka mudzimai asi kana kumbofona kubva paaenda 2015. Kubvunza nezvemwana uyu. Moyo kubereka kasana amai. Aiwa. Kana. Hatorina kana basa nazvo. Uye hatorina kana basa nazvo. Anongodawo vakanaka vasina urwere. Uye haana basa nayo. Ndatombofungawo nezvake. Aiwa, tinotenda baba. Tinovimba kuti zvamataura kuti imi mukutsvaga nokubatsira iko zvino hamuchasarura kuti ndiani kana kuti ndiani. Chamuri kuda ndechekuti mwana wenyu aite sei? Abatsirwe. Izvozvo. Kunyanya hangu ndachiti dambudziko rangu. Tinozviziva kuti kune vamwe vanoita havo zvechinamato vanogona kundikundisa padambudziko rangu. Kana ndakunda ndinoenda kunda. Asi pfungwa dzangu dzinongogara dzingoti kuchinamato ndaane makore koseiko ndisiri kuyambuka. Ndakatosvika pakuzvibvunza kuti iye Mwari ariko here zvandinomunamatawo sei dambudziko rangu siringaperi. Saka ndinogara ndichingofunga kuti pamwe zvinhu zvinodawo vanobata matare echivanhu ava. Kana zviri zvinhu handimunoona kuti kune dzimwe mhepo dzekuti pamwe vekumasoro vamwe vanoti vakadaenda kana mudzimba dzevanhu vachida kunobvisa zvinhu vanotorohwa ndiwo nezvikwambo izvozvozvo. Saka ndachiti vandinoona vachibuda vaya vane simba rekuti vanokwanisa kuita sei? Kuzvibatawo mhepo idzodzo vachiita sei? Asi vaenda ndichiti dai ndawanawo vanoita sei? Vanhu vechivanhu vane simba vanokwanisa kundibatsira. Hangu handingarambe sekuti ndikuda kuti mwana wangu apone. Asi nyanye ndachitarisira kuti vanobatsira vechi vanoita zvechivanhu amene vanzi vanonzwa nani vamwe vese vaya. Ivava. Alright. Baba, vanhu vaya vamunozoona vaya vanenge vazvipira vaya. Vamwe vacho vakaita semi vanenge vakatanga kupinda masowe kuma 2004 kuma 96. Makazozvipira here imi mumboturika gemenzi kuti ndakwenda kuchivanhu chinzi mataura kuti baba venyu chaivo vakanga vasingadi zvechivanhu. Imimi makazozvipira here kumboturika gemenzi? Ezvino ndakatoturika. Makatoturika gemenzi ngati chauya. Kati chauya. Ndakatoturika nokuti chandiri kuda ndechoti mwana wangu aite sei. Aite zvakanaka. Hazvingandibatsira kuti ndirambe ndichienda ndichinonamata. Pandiri kunamata pacho ndichiti Mwari wavo vachandibatsira chi. Ndichishaya chandinoona pakati pazvo. Hazviri kuti kunamata Mwari kwakaipa. Asi pane pamwe pokuti ndinogona kumboturika gemenzi ndombozamawo nenzira yechivanhu. Kana ndagadzirisa ndinogona kudzoka hangu ndichiva ndichinamata. Asi vaina kati ndikaindimbomira ndimbotraya hangu ndimboita sei. Kana ndichizodzoka hangu ndichinamata ndaona vanondibatsira.
Asina kuipa ya. Ndopota chijekesirani ka unogona uzosvika mukanzai wachechi amuchatopinda. Makamboenda kuti vanhu kaino. Saka zvipira enda ndinonoreurura hangu kana mwana wangu aita sei. Ndinonoreurura hangu kana mwana wangu aita zvakanaka ye. Ndikana vanhu vachinamata kumasvowe kana kuti vachinamata. Vanhu vese vanonamata kurova kuti vo havanawo vadzimu here kana kuti zvinonetsawo zvemumisha yavo. Vamwe vanazvo asi vanongoenda vachinogadzisa vongodzoka vachiita sei vachireurura vachinamata. Ndakangotiwo ende dzimwe nguva ndinomboona vamwe vachiti vari kunoita chivanhu chavo vachidzoka vachinamata, vamwe vanonorova makuva, vamwe vanoita zvevadzimu, vamwe vanoita. Saka inini ndinengazoti aiwa ngandirambe ndichinamata chete mwana ane dambudziko rakadaiwo. Ende dai wangu runzi dambudziko remwana chete neniwo baba wacho handitorina kana chandinacho ndokutochengetwawo panapa. Okay. Aiwa tinotenda. Saka iko zvinorega timbotaura nasisi handichanzvanzi ndichimbonzwawo kuti zvakaoma sei kuti achengetane nehanzvadzi yavo pamwe chete nemwana munharaunda umu vanhu vari kuzvigamuchira sei. Aiwa hapana chakaipa. Tichivimbawo kuti aiwa sekukumbira kwamaita vari kuonawo vana sekuru nambuya vanoita zvechivanhu vamataura kuti aiwa inini ndokwandafunga kuti ndimboturika hangu gemenzi ndinodzoka kuchechi ndichiita sei ndichireurura kuti aiwa ndakambopotera kuna nasekuru nanambuya zvinhu zvangu zvasvika pakadai. Hapana chakaipa. Tinotenda. Iko zvino vandakagara navo ndivo sisi vababa tinorega timbonzwawo kuti kugara kwese kwavari kuita pamusha panapa vanhu vari kumbozvigamuchira sei. Makadi mama? Ndiripo zvangu wakadi mwanangu? Aiwa ndiripo ini. Kuti seiko kuno kushiwo kunzo? Aiwa kuno ndiwaya matambudziko awainga tinototenda nekufara nekusvika kwenyu. Ndatoona fanga dambudziko rangu ratopera. Naika? Maona neko mama ina ndishandireka indingoro mutori wenhau zvangu. Asi kuti kutora kwako nhau mwanangu ndinofunga kuti kwauchaendesawo kuchawana chichatisunungura chichatibatsira. Ndiwo zvatarisiro yedu yekuti pamunotouya saizvozvi muchachitakurirawo dambudziko irori kuti risvikewo kune vanogonawo kutisunungura. Tinototenda nekufara nekuuya kwenyu. Naika? Muzukuru ndewenyu kauri mama? Muzukuru ndewangu mwanangu. Mukufamba hazviteka kuti baba tino vafambe musipo? Zvitomboita. Kuri kunzi chii? Semunhu mukuru muri kunonzwawo kuti chii? Semunhu mukuru mukufamba kwatiri kuita saizvozvi chiripo ndechekuti baba tino neni tiri vamwe chete kuna amai. Kuna baba takasiyana. Asi zvakadaro ihanzvadzi yangu nekuti takayamwa mukaka umwe chete. Saka mukufamba kwatiri kuita sekufamba kwatiri kuita nemwana muri kusvika muchinonzi inyaya iri kubva mudzinza mavakaberekwa. Zvadaro tichitarisa dzinza racho ravakaberekwa baba tinova dzinza iri inini ndakarerwa nababa ava stepfather. Baba vana tino ndo vakandirera inini kubva kutanga chikoro kusvika ndipedze chikoro ndo vakandirera ndikaroorwa ndiinavo. Saka nhasi ndiri kugona kutakura dambudziko rahanzvadzi yangu nekuti neni ndakarerwa nababa ivavo. Saka in return hapana chandakagonawo kuvaitira vakazofa ndisina chandavaitira ndichangoroorwa. Saka apa ndiri kushingirira kuti ndibatsirane naye nepese pandiri kugonawo kuti ndibatsirane naye. Nyaya iyi iri kutaurika sekuti iri kubva mukati medzinza. Asi takatarisa mukati medzinza inini sekukura kwandinoita baba ava tichikura navo handina wehukama wavo wandaiziva kunze kwemunin'ina wavo aigara kukwekwe nehanzvadzi yavo. Munin'ina wavo akazofa nevana vake vese kukasara hanzvadzi yavo. Hanzvadzi iyi ndo yakazosara iri kukwekwe kune dzimba dzabamuinga. Asi hanzvadzi baba vaambuzanenhamo kuzorwara kwavakaita nekufa kwavakaita tete ava havana kuzombouya kumhuri zvachose kusvika nhasi havana pavakazombouya kumhuri. Pari zvino pane hama dziri kutarisirwa kuti hama ndivava vekwamainini kuvava baba ndo vatori muno muharimo ofuichi kuti baba tino vaende nedambudziko iri kune vana vekwamainini havana zvavanosolva nekuti itoriwo rimwe dzinza ratosiyana nerake. Saka havana chavanogona kumubatsira. Saka nhasi uno kana kuti ati anzi enda kudzinza unobvunza kuti zvakamira sei. Right now hakuna kudzinza kwaanoenda nekuti hakuna kwaanototarisira. Tete ivavo variko ndivo vega kuti zvino asumuka ende kukwekwe kuna tete avo
naiye anototyawo kuti sezvo vakamboti hama dzese dzakapera vasingauye vasina kana pavaenda izvozvi pane munin'ina wake akafa akachemerwa pano munin'ina wangu mumwe mai vevana ava vakafa havana kuuya mhuri dzese dzapera kufa idzi tete ava havana kumbouya zvachose saka iye kuti achienda nhasi kukwekwa anovati tete vanotoona fanika akuuya kuti akuda dzimba dziri kukwekwe dzakasiyiwa nababa mudiki ava saka haagone kutokuenda ikoko nekuti anotenga akutotyirawo rwake kuti zvaauya pamwe akuda zvinhu izvi saka haatogoni kutota akuende nekuti ivo havana kumbobvira vakauya kuno saka pari zvino tauyu tinotongori 2 nevazukuru ivava zvekuti titi kune imwe mhuri hakuna zvachose saka kuri kunzi kudzinza kwakarombwa mweya wezvikwambo uri kushanda nekuti mese matiri kuenda vanosvika vachiti mwana uyu haadonhe hadzisi pfaridzi mweya wekushandiswa mweya wezvikwambo ndouri kushandisa mwana uyu akashandirwa zvinoita zvakanaka chiri kuzonodzoka chonotadzika ndechekuti tazama miminamato yacho yatiri kupuhwa yese iyoyo tageza tadi tamuita zvese patinomugeza ipapo minamato iyoyo ndopanoita wesi manje ndoita wesi kupenga zvekuti saka tinombotaura kuti aiwa zviri kurwisana nemunamato zvichaita zviri kurwisana nemunamato at the end of the day toona hapana result tinongozozorora tobva toenda pane umwe muprofita maprofita tatenderera imo muno tatenderera hapana patangonzwa kuti apa tinotongoendawo patanzwa kuti apa tinotongoendawo kuti vanhu ndokwatisina kuenda kwechi vanhu mukadzi wakatouyawo nepanapa 3 days mumashure ndiye akazongosvikawo panapa akati ndangodzokawo nedambudziko ramuinaro asi imweya uri kubva mukati medzinza akati baba vana muzanenhamo hanzi ndo vakanga vakaromba saka kuromba kwavakaita ndo zvinhu zviri kutambudza pamwana uyu pamuzukuru saka isu ndokuchitarisa kuti ko zvino sekuru ava zvavakanga vakaromba zvakuya kumuzukuru uyu saka zvinogadzirwa sei iye ndokuti kuti ndikugadzirirei ndopakataura $200 isi $200 hatina kana pekuibata hatina kana pekuiwana saka isu ndobva tangoti kana tagona kutsvaga-tsvagawo tinozokutsvagai takangozotaurawo kwekuti zvipfuure nekuti taiziva kuti hatina kana patombofa takachera $200 pano pamba pemukwasha uyu ndiye mukwasha wacho mukwasha akugara apano apenjeniya isu tachitogara kumusha zvamuri kutoona tichishandisa dzimba dziri limited saizvozvi imhosva yekuti isu tatakugara kumusha kwedu ndekwachihota saka ndakatouya nedambudziko remwana uyu ndatozoona kuti ndichagara pamba pamusha pemukwasha nemwana wehanzvadzi yangu nehanzvadzi yangu pamusha ipapo izvo zvakamira kudai hazvichaita chiregai ndichisva ndaenda hangu kuri kwaHarare kwekuti sepamba panenge pari pedu tonogara tichiona zvekuita tomboedza kutsvaka vanodii vanobatsira sinzi kumusha kwacho kwakusina kwekuti tinomboenda naye kuti tigone kuti agone kubatsirwa ndo zvakazoita kuti tidzoke kuno dzimba tatatoisa vanhu vekuti vagare tichiitira kuti tiwanewo kamari kamwe kanotibatsira saka ndokugara kwatakaita pano saka baba vacho havana chavainacho munhu isusu baba vapapenjeni plusiwo vane dambudziko vanorwara vane gumbo rinovatambudza saka ni mari dzacho kuti isusu titi tinowana mari dzekuti tinonobhadhara ma200 ari kurehwa hatina kwawana saka vana ava pavakazototaura kuti vane vanoziva vekuti tinogona kutaurawo nhau yedu sekumira kwayakaita takatoti maita basa magona pamwe pada tinogona kuwana zvinobatsira saka tarisiro yedu pari zvino ndeyekuti dai tawana munhu anosunungura mwana uyu aita zvakanaka kusunungurwa kwemwana uyu kunoita kuti nababa wacho vaonewo mukana wekuti vatsvagewo chekuita ezvino ipapapa vanogona kuenda kumasecurity guards but hapana maitiro maendero ekuti nekuti mwana uyu zvinomurova chero usiku vanobva vaenda kusecurity vonzi vanopinda usiku mwana uyu anenge ari ega odi mashure omo ivo pavanga vasipo ndaingorara ndakasvinura
ndichimuka ndichiuya ndichitarisa kana zvatanga wouya womuisira mapiro maoko makumbo zvese kuti asarovere nekuti paanodonha ipapo anorovera zvekuti unorwadziwa wakamutarisa. Saka pa baba wacho kuti vatsvage basa havagoni kuti vatsvage basa iye zvakadai. Kana kuti ini nditarisire kuti nditi ndinogara naye ndiri 1 zvakaoma, munhu wekuti anozviitira anoda kuchinjwa, anoda kugezwa. Aiwa, tiri kurinzwa dambudziko mama. Isusu tinongovimba kuti sematauro amaita nematauro aita baba atino, rubatsiro runobva kwamataura kuti aiwa isusu tiri kuda kuti vanotibatsira ndevete vechivantu. Tinovimba kuti munowana rubatsiro rwamuri kutsvaka. Aiwa, ndinotenda mwanangu. Tinotenda. Mazvinzwira muri yeZimbabwe vandakagara navo pano ndivo tete vatino vari kutsanangura iwo matambudziko vari kusangana nawo mukuedza kuti voita sei kuti dambudziko remwana wanzvadzi yavo risvike kumagumo. Yero basa vana sekuru nambuya vechivanhu vari kunzi ivo tibatsire ivo semhuri yekwamuzva nenhamo. Tanzwa tafamba kubva kumaprofita, tafamba kumakereke kuti aiwa tibatsire dambudziko ratinyaro. Tichizosangana zvakare pamamwe maprograms. Zita ndinonzi Elizabeth Nyago. Tisangana zvakare tinoti chisarai.